Hanzi pressure is that you. Saka iwe unofunga kuti ndingafambe ndichinorenda mashopu ekuda kupa kuti ndipuwe pressure nevanhu kunorenda zvinhu zvisingandipi profit. Anotori nepressure ndiwe mudikani. Kufunga kwako iwewe unofunga kuti muno muyira upu muno. Kwakutobuda kutoti aiwa kana tata siyai vana uyaitiite vanhu pressure painternet yekuratidza shopu isipo. Shamwari, patinenge tichitoratidza mashopu aya kai. Vanotifollowa muno Mailand vanorukwanisa vanenge vachitofara zvekufara zvezve. Vanenge vachitoziva kuti chatochaya pa North Main Street apa. Isusu tiri kutofara kuti shopu dzapa next nepa next iwe uri kutofunga kuti ipressure. Kana uine nhamo unogona kungofunga kuti zvinhu zvese ipressure kana kuti kudadirwa. Isusu disu masofters manje vanorarama soft isina kana pressure. Hatina kana pressure isu shamwari zvaunotoona ndoitori real life izvi iyo ishamwari. Shopu dzatoya padhuze tiri kutoona kuti street iri busy re. Saka uri kufunga kuti nemudiro wandinoita social media chimbozvibvunza kuti chiri kuita ndisabatike pamalive makuseni masikati manheru chi. Ndakafaswa kane marenovations aya kumatiles kumamira kuchi. Otherwise isusu ndisu vanhu vasingazombofa vakararamira pressure yepainternet shamwari. Dai taida kuiraramira pressure dai tichikupai content yepressure every day pamwe kana kutokudza iti nhasi tachata mangwana tadai but tiri busy. Kushandoni takumuvha atambogarawo kushandoni guys. Shandoni tatambogara takuita tichisweberawo mudhorobha. Aiwa Shandoni no enough. Shandoni ndakatizana gift. Hanzi ndiri plumber ndichagirewo. Ndina plumber muBrazilian anondiitira kwese everywhere. Kushandoni neku beauty clinic saka anenge akatobata chinzvimbo. Ndiri busy singaite but mangwana ndichambouya pa live. Ndoda kumbosvikopeta zimhino. Zvino nhaiwe zimhino. Ungati wauya kuEurope wachembera wakangouya nezimhino chete. Wauya kuEurope wachembera wakuda kuuya kusvikokukwidzana nevapwere uchinyaudza pa social media. Zera rako iro meli zera redu iro takufanira kunge tichitosarenda pa social media. Takungouya tichisvikopa vanhu advice ekuti mari dzinotsvagwa sei vadiki. Iwe uri kutofunga kuti kuita socialite career nhaiwe zimhino. Muno muEurope wakauya kuEurope wakainonokera Mary Dongo wakauya wachembera pa uri dependent on top of that. Kana kuya kuzoita dependent muEurope wachembera zvidi munhu aizviita chamangwizo sewe Mary Dongo. Iwe ndiwe munhu akafoira life manje. Shamwari Mary Dongo one day ndoda kumbokuratidza payroll yekuti inini ndotambirisa vanhu mari pa wiki vangani. Zvokuti unozombovhunduka. Kuvhunduka chaiko kuvhunduka kuti aikazve kwainga munhu uyu tinenge tichitomusaiza but munhu anotoziya zvaanoita neupenyu kauyu. Inini shamwari ndina technician anotambira 20 per hour. Anoshanda 40 hours per week. Zvokuti iwe Mary Dongo ndogona kutokuimploya ndokupo iwe ndokupa 10 per hour because haubetseri chinhu. Munhu akatadza kuzvara mwana kusvirwa makore nemakore kutadza kuburitsa chipo chemwana. Charinogona isocial media. Chaikutsvaga n'anga dzinoritsipika chibereko chiri checoncrete ritsvage anoripa mwana. Rinouya panapa richida kutaura nengirikiri. Wakanonokera kuuya kuEurope shamwari mari dzatiri kuspenda tichivhura makliniki nemasaluni takadzishandira 15 years ago idzi. Shamwari ungauye kuEurope wa mu50 uda kuzoitei. Naiwe zimhino chokwadi chaizvo kuuya kuEurope at 50 chaizvo uri kuuya kuzoitei kuEurope mubvunzo. Kuuya kuzoti ndoda kusvikoita socialite dai wakaramba uchipesana makumbo matako nana Dhumebhi nana Evidence chera uri kuAfrica. Ungade kuti hanzi ndauya necareer socialite wakambona kuine visa remasocialite. Kunoku kunoshandwa Mary Dongo. Izvezvi uchindiona ndichinyaudza ndiri panapa kudai ndiri kutobva kushift ndapedza na 6:30. Ndatanga na 9:30 ndikapedza na 6:30. Kunoshandwa kunoku shamwari. Uchabuda zvako ukaenda kunotsvaira marodhi ukaita matanyera. Ungafunga kuti ngauye kuEurope kusvika tanzi uyai batai mudonate.
vanhu vari ku-UK havasi kutogona kunyasa kukupeta chaiko chaiko. Kuno unokwanisa kutonzi iye uri kuti vanhu vadoneterwe une charity organization here, hauna, wotopetwa nemoney laundering. Uchadzikama ukaenda kubasa iwe zimhino zviri zvekuti hanzi Keta ari kupika jere shamwari uya ndikupe basa, unosarudza kwaunoda kuti uda kukliniki here kana kuti kwevhudzi ndokupa basa. Kana hama dzako dzawakasiya kumusha dzedze, kana uchida futi tinodziitira mavhiza ekuuya kubasa kumasaji, kune marumu ari kudiwa vanhu atakatopuwa permission kunzi if you can't employ muno muchishaya kana kuti vachiita usimbi you can employ kuAfrica. Totopuwa futi mavhiza emabeauticians isusu pamakliniki iwaya. Kwete zvako zvekuya uchiti zimhino uchiti zvituko zvakaexpire. Chituko chekuti hauzvari uri ngomwe hachifi chakaexpire kusvika until death do us part shamwari. Kana usingazvari hauzvari. Inda uchiita ubomboklati wekuti unotanga wandibloka wononyora nezvangu nemhanza yangu. Aiwa, kana izvo zvekumuti mhanza zvakaexpire chimbouya nezvimwe. Tanga watiudza kuti salary payslip muri kutambira mari kukwira mundege kuya kusvikodya chikafu chekulidhi usina chaunoita muEngland. Hanzi uyai kuTiktok kunge richamedza nezimhino rinenge mupongoro webhinya. Uyai vamwe toswera kumatreatment uko macertificate akazara. Zvino imi muchaenda kupiko? Hariyo fanzirofa. Munoendepi? Munonoshandirani muchivhengedzera muchidedzera unge munopenga? Mary Dongo, hausi kuona here kuti mazana haritoendi kana kusocial media kunodedzera ndiri palive. Mari inenge irimo muhomwe chaizvo yematreatments, micro needling, microblading, ma150, 200, 300 powder bros. Toswera tichinyaudzwa newe kunyaudzwa nemunhu ari kutsvaga ma10 ekuti awane kurarama. Nai masikana ndadhilewa natata vamwe vangu vakutobuda mujimu wandinoita workout navavo. Eish, apa ndoshaya futi parking. Anhuwe, ndoita seiko ndopaka panorambidzwa ipapa apa ndozozviona ndapetwa. Ndadhilewa natata. Shakira hasi mwana wa Meri uya, hamuzivi kuti Meri akaba mwana wehanzvadzi yake akamuita wakere. Hasi mwana wa Meri Dongo harina mwana zingomwe harizvarira, muoni rine utsinye negodero. Zimhino harizvari Meri Dongo, hauzvari zimhino zibeche. Enda kujimu usandinyaudze. Kana nzara yakuomera muEngland uya ndikuitire work permit uye ushande kukliniki uchigeza matoilet kukliniki nekukorobha tsoka dzevarungu vatinoitaita pedicure. Usatinyaudze. Tiri busy isusu Meri Dongo shamwari. Tiri busy kugadzira mabusiness edu, hatisi kuda kunyaudzwa nezimbuya repakona risina zvariri kuita rida kuti nyaudza mahara. Izvi ndo zvatiri busy kuita izvi. Tiri busy kuenda kujimu. Kuona date nhasi uri kuona kuti pakanzi chiya Beauty Clinic North Main Street. Ukubaona apa date uri kuona kuti rakanzi chii nhasi musi wa5 2026. Uri kuona apa matiles aya 2900. Matiles aya matiles ari kuiswa floor nana tatai. Uri kumaona kai? Yes, iwaya. Matiles aya 3000 atengewa kuti aiswe mukliniki. Rimwe zuro taitenga mamira. Swera mangwana tichiita masinki ekugeza vhudzi. Swera mangwana tichiisa mashelfu tichigadzira panhu pekuitira basa. Haikona zvako zvekuuya uchiti umisira zimhino. Hapana chaunodzidzisa vanhu. Meri Dongo social media ingawanzwa nyata achiti akahora $20. Hazvisina mari zvatichadi kunyaudzira mahara. Uchashoshoma izwi ukabhenda beche uchidedzera paindaneti asi chabuda chaicho hapana. Tapota usati nyaudze Meri Dongo. Yatikupe basa rekuita. Kuklinika hatikudi unomedza varungu vanouya ikoko nekushata. Mukadzi akashata fesi inenge chikuvauro. Kwasi kuita unge ichipuka ndipemwenje kushata.
Mary Dongo zimhino rinopedza mweya wavamwe wokufema. Mary Dongo zibeche risingazvari, zibeche rakatadza kuzvara mwana again. Uri gwara iwe. Dai usiri gwara, dai usingandibhuroke wonyatso kutuka indichipindura, iwe uchituka indichipindura. Unondibhurokerei akati gogo musaradhi? Unondibhurokerei? Haufaniri kundibhuroka. Unondibhurokerei wondinyora kana usingadi kana usiri gwara usandibhuroka. Ungouya tibvamburane kwete kundibhuroka. Zimhino zibeche. Nyaudzwa nezimunhu rakafoira upenyu. Ndingaudzwe zvekupika jere muEurope. Ari kupika jere muEurope ndiani? Mapepa andinawo aya, mabhuku matsvuku aya. Hauna uri kumasuwira. Kupfava kudzikama muUK handiri kuzama kupfava kuti uwane mapepa seatinawo macitizenship aya. Manje UK inonzi chiranga mapenzi 18 years. Sekuru vangu vakapiwa British passport after 18 years. Unobuda imvi urimo muUK passport dololo. Uchafa uri dependent. Unobuda imvi choya chichachena chikatumbuka. Wotaura kuti hanzi ndiri kupika jeri. Ndiri nani ndiri kupika jeri ndine mapepa nemabhizinesi angu, handishandiri munhu, ndozvishandira. Haikona zvako zvekuya uchitimisira zibeche rakatindivara, beche rakachena nekutenderera mudiaspora. Wakavingei asi mudiaspora nhaiwe zibeche iwe chimbondiudza. Hey guys, regai zvangu ndiende mujimi. Ndasiya ndapaka zvangu mota yangu inochajwa nemagetsi. Chaja mota yangu nemagetsi ndosvikonyaudzwa nyaudzwa nezimbuya rakauya kuzofira muno. Kupererwa neupenyu zvekuuya kuzosika asylum munhu wamu59 chakadaro. Zingomwa risingazvari zibeche. Chero ukanyepera vanhu vasingazivi kuti hauna mwana Shakira, asi mwana wako uri ngomwa yakabava neyanzvadzi yenyeba kuti ndazova nhingirikira ndava adhoputa. Zibeche risingazvari. Mary Dongo, mira zvako ndipedze kurinovheta shop yangu iyi. Saluni iri kuvhurwa musi wa1 September. Ndiye ndichiuya pano nepapo, but unondiziva kuti kana ndauya inenge iri muchokocho. Mangwana ndiri kuuya. Even nhasi manheru futi ndogona kuuya palaivi. Ana tata vachanonoka kupedza, ndogona kuramba ndiri pasaluni kusvika time chizvipeta. Yeah. Anyway guys, kai ndimboita zvegym. Ndimbomhanya mbichana 1 hour chete ndichadzoka. Mary Dongo zibeche risingazvari. Mary Dongo zibeche rakaora rine hips. Mary Dongo mudependent asina mapepa, zibeche rine matusvi, kumhata kune honye everyday, makuseni masikati manheru. Mary Dongo zimhino. Tata vekwangu inini ukabata vanhu vaikudza kuti this is mine, but tata vasamazi manje vanotokutengere vachitokuti petai. Patiketiwo nechimurungu chako chakanaka, chitata chakasimba. I love makumba avo. Yai! Dzimwe ngozibonyora chimbotiratidza baba akunda mhata yako. Una manje uri kuona vanhu vari kutsvaga basa muEurope vari kudhirivhara chikafa. Chimurume chako chete pane zvimakumbo zvacho kuita thiki, so unotaura zvemakumbo komagaro vacho. Aiwa, magara vari proportional. Kangu aka kanenge tumatoothpick kakamira patsangamidzi katsangadze apa kanogona kunyura. Hauzoti varume vechibhoyi havana makumbo ari thick. Aiwa, makumbo unenge uchida kupakira gumbo mumheshe here. Aiwa, gumbo ratata pane zvemurume paiparizerati. Unoridii? Zikuru kandobvumidzwa wokutaura ka. Izvozvo zvekubhotomoka ndo zvatotadza kunzwanana manje. Even chimudhara chagogo love unazoona kuti pano pane mara $1 million. Ndo vanhu vandoda kudhila navava guys. Kabina hausi kuda kuchirwa uboy. Hai, how are you? Stokolosha hana kupusa vana mama. Medium. Very rich. Lunotenga holy water. Coke, Fanta, Sprite, shake.
Kuti Masibanda vaenda. Bottle of water, yeah? Yeah. Okay, with card, please. That's it, yeah? Card. That's it. Yeah. 985. Aiwa zvegumbo ratata riripo zvakadai hatidi kunyeperana paya. Uye akazvanira murume wake murungu akanakisisa chaizvo chaizvo. Hapana bhesing mufry pan. Chobva chapiwa zvivana 2 futi. Imagine. Chobva chaadopterwa futi vamwe vana. 10 minutes. Yeah. I give you the 5 minutes. Mwari akupe zvakadaro usina kumufadza. Sabina, usati wataura zvekunaka kwemakumbo emurume wangu chimbotiratidza baba ako. Aiwa, skeleton. One of the actors, Thriller. Sabina, handiyo unodanana nemajama uchinzi wagone bombo class. Bombo clat akomana ende vakakutambira chijama chichika nyama yavo iri mudumbu nasoti thank you papa for the 9, thank you mama for the 9 months you carried. Hona chisecurity chiratidzawo varume avo icho chakanaka icho chiratidza ingapa ndisarure ude hanzi aine musecurity ingapasarure ude apo mashavi ese anobuda yana natete Masibanda zvavakazara boys dzose mapepa ese odha yangu iri kure. Sabina, vhara muromo. Order kupinha iwe. Oh, look at that. Paita zvevarume. Oh, yes, tobatanga. Alaula. Famba sitoboramba wakadzvanya hama yangu. Mai ava vane ngozi chete ava. Ava mai ava. Regai nditsvage shopu yekunotenga nhengi pachaso chaicho. Mai vane ngozi ava imi. Hanzi nanopi inini zvangu mujama ndomuda problem ndakaroorwa. Mujama ikena anosenza kuseri kwesaluni yangu yandiri kutama iyo. Mai murume ane moto mumachende iye. Nice tobo. Mukadzi uyu. Tsoka dzacho ungati ndima idhomusawo zvadzo kuita unge dzapendwa nependi yeblack natata vedu vezvakaoma hazvo. Mukadzi uyu anobhowa kurwira, unorwa ukaneta. Kutsiga shiri yacho mukadzi uyu koubharanzi wacho kuzizi racho kutsiga akaita statue kuita unge mugamu. Nice toboloshi isaka maitwa musatione kwavari nice tobi. Musikana munoona kamukadzi kataiti kacho kavanoda kukombita nacho kanoningirikira. Kanombomira kamukadzi kataiti uyu mukadzi uyu kuti uti chindwindwere ndazvishaya iyo. Patiketi ngatiregedzei kunyeperana vanhu vari kugona kucreata content. Vari kugona kucreata content. 10,000 likes sha. Keti, we have to try much. We have to try again. Sabina chimbotiratidza baba akunda iwewe. Iwe uda kukwirwa nababa akunda iro what? Chi? Aiwa, inini mazuva what's your interest nemurume wangu? Ndangokuudza kuti murume wako ane makumbo andinoda. Ndangokuudza kuti murume wako ane makumbo andinoda chete. Naina. Zvababa akunda zvapinda papi papa. Uda ndikupedzere shungu yekuti kadoro kangu kapera ndatenga kamijeti kadoro kakaisi ndikati ndingasiye mari yangu ndingafe nedoro iri holy water. Ndatenga kadiki kacho kaperera pahuro. Then uyo swaga
Wakuda kutitukisa panapa ini ndozoti. Ingi baba. Aiwa, don't do that, Ndodo. Aiwa, Ndodo. Ndaindafunga kuti ndikapindirwa nechidhoma Amusiwa wedu mazana akushanda kuparliament. Mazana akushanda kuparliament Aiwa, guys. pseke mani. Unosadana ndiri padhuze newe ndakutema nemasau. Kana nemashanje akaora wandibhowa. Hanzi ari kushanda kuparliament. Mazana akushanda. Oh, beautiful. That's nice. Family. Ndodo na nyati wake vanonetsana This is nice. Nyati haana kusumudzira muning'ina wake Ndodo kana kuti bamukuru wake Ndodo haana kuvasumudzira, ndipo pane godo, haana empowerment. Nyati, that's it. Full stop. Ndosaka isusu vana vedu vana Ndodo vakarelaxa pa 400 and something. This is beautiful. But vanosumudza amai vavo, vanosumudza vana Mamilo vese vana Angela Ru, because vanoziya kwavakabva. Iwewe Nyati wakatiteerera panapa. The people you meet going up are the same people you meet going down, my friend. Saka when you're going up, make sure everybody's smiling, because those are the people who cherish you when you're going down and they will uplift you. Even Amai Mandela is better than you right now. In the rice and chicken movement, your movement yako ndeipi? Ava vana Ndodo vanouya vachifadza nyika vari kushanda and they Kukumbira 400. Thank you. Chimfana checheka unoziva kuti face chake ndikachioneso changofana nekamba dzangu dzandaichengeta. Unoziva chimfana cheche anambobvira ndachiwanira time. Chimfana cheche, trust me, handina kumbobvira ndachiwanira time. Pane changa chiri something of Tipinde 100,000. Ndodo ndiye akatanga kuzviona zvimfana uyewe. Guys, Main actor aenda here naye Kate Masomero. guys, let's no. Yeah, I don't. Naye stop Let's tap the Shona. screen, guys. Tipinde the screen. Let's tap the screen. Let's tap the screen. Let's tap the screen. Thank you. Chindipeo Let's tap kao. the screen. Chindipeo. The screen. Apana Which is how. no. Zvinondibatsira zvinondipa hove here zvikondipa manigram. Anondiziya. Unoziva kuti Jesus ka akanzi izvo iwe amai vako nehanzvadzi dzako nana brother yako vari outside. Zvanzi mhuri yangu ndiyo yandiri pandiri. My past is my past. Are you blackmailing me that I'm coming from Glenora or what? What you trying to say? Okay. Tokunzwa achitaura akati ndomuziya anga ari ibest friend yehanzvadzi yako. Zvozodi zvamupa manigram. Hapana. Yes, can no panic. Hapana kungotaurawo. Tondiputa off pamunotaura Is nezveGlenora. I'm Kwani joking. munambondifonera chiti fonera no panic. Ndakaneta but kuri kupisirira zvakanaka wena. Yachisa kumunandi so. Kumunandi kuvala. Anti muri kungoonawo kuti mastreet edu kotata anoti ndaudza kuti ndiri kuuya po 2 minutes wofona chiko chakadaro chinenge ngozi yechichapa. Munoona zvandinorambira kuuya kuFacebook. Share live ya. Munoda kunzwa majusi murega kushare live sei. Good afternoon, good evening. Share the live. Mozo tikangosvika 500 takutotanga. We are tangering, we are starting. Zuva iri riri kuita kundibloka eyesight yangu. Ko naiwe Mary Dongo Zimino unondiisira post wakandibloka unondiblokere. Asi ndinokutuka zvinokurwadza kana naiwe Zimino rinenge musobhinya. Nai zvipo here zvekuti munhu unobloka munhu wobva waisa post aiwo usabloke kandisaite kuzonzwa nemakuhwa. Unoziva kuti vanhu ndakavarambidza kundiudza kwandaenda tuku. Dai ndisina kupfuura nekwaLulu Edwards, dai ndisina kuziva kuti ngomwa yemaZimino yandiisira post. Zimino rinenge musobhinya.
Mary Dongo. Kana uri mafia haubloki, unosiya ndichituka uchiona. Unotya kuudzwa kunzi ngoma yakadya chibereko ikaba na Shakira. Zibeche rine matuzvi. Haundi bloki kaoisira post. Unoisa post wa bloka une uchida undizoziya sei. Zibeche rine mambava. Ndingaudzwa zvekuti Kete ari kupika jere panapa, ini ndiri boss lady shamwari. Boss of 3 shops so far. Anobhadhira taxi kwete kuudzwa nezimbuya rakauya Europe. Kuuya muEurope wapera basa, wachembera kuzoita usocialite wachembera. Mazimina anenge musobhinya. Zibeche rakatadza kuzvara mwana zingoma. Shamwari, ini mumba mangu makazara misoro yevana. Iwewe upenyu hwandinorarama uhu Mary Dongo unotohuda, ndosaka wakateera kudiaspora. Kuuya kuEurope wabuda imvi munhu, kubuda mheche, kubuda mambava white. Kwakuti hanzi ndakuenda kudiaspora, dzimwe chembere dzakutoritaya kudzokera kumusha. Imwe chembere iri kuuya ichipukuta mazimino ane mudombo mukati. Hanzi uri kupika jere. Vari kupika jere. Ari kutopika jere ndiwe chembere hohonwa inenge ichafira palive. Hausi kuona kuti isu mazana hatisasweri tichidedzera tiri palive. Tiri kugadzira mari shamwari nefuture dzevana. Kuduku unoita zigwara kutanga rabloka kuti tisaone. Kana uchida zvekufambana nesu tochibhadya zivhido rinenge musobhinya. Uku ndiona kunyarara kudai shamwari, ndiri busy kuswera ndichitenga matiles nezvinhu zvekugadzirisa shop yangu. Rega ndikuratidze varume vangu munin'ina watatabva kuPoland, uri kumuona pashop. Wakamboona blessing rekuti vanhu vanoita kubva kuPoland kunze endai mugadzira mashopo emurora kuti zvityise. Ndonyaudzwa nezimbuya rakauya kuzopukuta matuzhi rachembera. Handisi kupukuta matuzhi kaini. Vari singu muise masivi tikuratidze munin'ina watata. Zvatata sikana. Hello, Tata is inside. He called me, I gave him the key. The key doesn't fit. For you. It's too I gave him the key. Ofunga kuti ndingaswera ndichiswerera ndichida kuya usoswera ndichinyaudza paFacebook ndichitadza kugadzirisa mashopu angu. The key is here. Here. I told you key is in the shop. This one. Okay, give me this one. So you see where to buy. What I see, yeah? Okay. Just be careful. Hold. No, Hold. okay, no. Okay. Give me. What? No key. I'll go and open. No, sorry. I'll give you this. Give me. Yeah. Jesus. Ndotodza kuswera ndichigadzirwa. Tarisawo nezvino ndine mandimba mairi ari kugadzira mabhizinesi angu amama. Vachitenda kuti ndakawadza. Oh Jesus. Right, I close. Okay, you want me to open? Okay. Tarisawo nebaba munini vakabva kumusha vauya kuzobatsira mai guru kuita zvinhu kuti zviite. Iwo ndinyangadza. Brandon cleaned it. He sweep it and he hoover everything. What's stuck here coming out? I don't know what's that. There's something like a leakage or something. I don't know what exactly is that. From neighbor. I will ask. He said. It's danger for tiles. Yeah, they can come. Yeah. I will ask her. Is she close? Water. Maybe I'll ask this woman. What is this? Maybe from. Because she said. This is not the Polish vitamin shop. I think.
Should I put these mirrors in the bathroom? They can disturb. Yes. Yeah? Yes. This is becoming, out, yes. No, I'll put in the bathroom. Gift? Why is your phone off? Why is your phone off? That's why I'm going there. I want to find the charger, man. I don't have my phone is not charging. I think too much dust. Shamwari, ndikukutsvaga chimbozorora usadaro. I need to find the charger first. Saka toenda kupi timbonwaka nhasi ndiri kurara mukoko. Let me get charger first. Oh, just start us, brother. Okay, yeah, they look like, yeah. Yeah? I just know you I was passing Shamwari, then I have to go to any charger somewhere. Shamwari, tsvaga chaja ndiri kutsvaga ndongozorora ndisingakuoni. You're coming where? I wanted to go to gym. Gym? If you are coming, then I won't go to gym. Yeah, I'm coming. Yeah, I'm coming, serious. My branya, Moresan. Okay, go and come back. Gift, come back, please. Gift is working in construction, you know. Now body small. Stop drink because construction firefight. Aikona zvako Mary Dhongo wonditaurira kuti hanzi inini ndiri kutamba gore wega ndiri kuvakirwa shopu dzangu nevarume vangu vairi. Mary Dhongo dzikama. Primer. Ma primer. Ja? Okay. Vanhu munotya chimwene vakapinda sei maidenti kuti zvaita sei mobhuziva kuti raive celebrity kuMalawi here richitambira bhora. Lanchisa mami. Okay, I go. I'm going to gym. No, give me. One is give me this small. Okay. Key for this door because I need to take water. Yes, and the key, the other key is on that door. No problem. Huh? Leveling. Okay, you have key. This key? Oh, here. Another key. Give me one key. This one. I will lock the door because people. Okay, to lock. Then give me that. These two key. This One door, for yes? one for here, one for that shop. Yeah. Okay. See you later. Right, ndakuenda inini vana tatangu vachisara vachinigadzira ndakuenda hafu kugym because ndikamirira gift yakomana totanga kunwa doro ndozoluza focus. Ndikamirira gift teta kuita zvedoro. Vamnine vakabatwa ngunzi vari paholiday but vakufanirwa kutoti vagadzirise mushopu mamaiguru kuti zvityise.